basa nevakuru. Sabata mangwanani date 01 mwezi wa 11 2025. Waparidzi wawiri nevaimbi vacho vaviri voteresa masita enyu. Vaparidzi vekutanga Thomas Mberi Kunashe Sikleni vapatidzira Bahuma Mutare. Mushumari wechipiri Judha Mushonga APE raBahuma Mutare. Kunyaraka rwenesu. Tenda kuvaimbi mwimbi wekutanga Paul Masuka AMS Mutare. Mwimbi wechipiri Jacobo Chikonzo Profiti wembiri Mutare. Kunyaraka rwenesu. Tenda kumazwe mutumwa vana pachechi kugeza moyo kuwakana pasangano shumairei rudo kunyaraka rwenesu. Vanoita iri basa mopanana nguva yenyu yanguva yenyu. Tamba tinetora kubva kuna Makoronike chapter 7 14 verse. Kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu sezvatakaita izvi tese tiri kutumidzwa nezita raSt John, vakazvininipisa vakanyengetera nokutsvaga chiso changu. tinofanira kuzvininipisa kwazvo pamberi pemuzodzwa waMwari tichinamata tichitsvaka chiso chamutumwa kuti mutumwa tinomuwana kupi. Nhasi tamuona ari pano. Nokurega nzira dzavo dzakaipa. Tese tinofanira kusiya zvese zvakaipa zvinorambidzwa nechechi ino. Ipapo ndichanzwa kudenga ndichavakanganwira zvivi zvavo. Vakuru vari kudenga vachanzwa zvishemo zvedu zvese nekutadza kwedu tese tinoregererwa. Nokupodza nyika yavo. Nenyika yedu yese inobva yateramira rugare ngaruende. Mangwanani ano eSabata tinopa kutenda kwazvo tiri pamberi pemuzodzwa waMwari tichifara isu veMutare Center kuti gore rineri taitirwa zvakanaka zvakare sechitsidzo chavo ivo mutungamiriri wechechi ino kuti ndenge ndichiziva kuzokuonai gore negore rugare ngaruende. Saka isu veMutare Center tinopa kutenda kwazvo kuti chitsidzo chazadziswa mutumwa wauya pano takafukidzwa tiri kufara seMutare Center rugare ngaruende. Wakakomborerwa zvake murume nemukadzi wauya pano ari kuona chiso chemuzodzwa waMwari. Mwoyo wake wakachena achigutsikana kuti ndiye munhu achatisvitsa pamusoro pakudenga rugare ngaruende. Ane nhamo angouyawo hake aine kumwe kufunga kwake kwepasaidi. Iye munhu iye wangouya ndiye waitavwa nevakuru kunzi Makudza Mudungu angouya pano. Asi tinotenda kuti vese tauya pano tagutsikana kwazvo kuti tiri kusangana nemuzodzwa waMwari. Tese tinofanira kuti tiite zvinhu zvichiva musangano rino rugare ngaruende. Ndisingapedzi hangu nguva yevakuru, inini nhasi pano ndiri kuti Mutare Center takomborerwa. Mutumwa wauya pano kuti azopa zvikomborero kune munhu wese anotenda kwaari. Kana uchiziva kuti unotenda kwaari, chitaura nhasi kuti mutumwa mauya pano, matambudziko angu ndihaya. Tinogutsikana kwazvo kuti tichibva pano takomborerwa rugare ngaruende. Tinotenda pamberi penyu changamire mangwanani ano mauya paMutare Center. Mutare Center ndiyo muri kuona iri pano ine zvichemo zvayo zveichachema. Nesu tinochemawo kuti changamire. Mhuri dzetinadzo dzinotambudza, madzinzi ari kutinetsa, asi zvamauya pano nhasi tinogutsikana kuti zvese zvichapera nekuti chitsidzo chenyu chekuti pendinouya munotipa zvichemo zvenyu zvese zvinopera rugare ngaruende.